Panguva ino VP Kosano Chiwenga olebhlewa semutungamiri anobva kuvanhu. After pane mapictures acirculator aita kuti vanhu vapraise vatende VP Kosano Chiwenga. We see kuti there is this yendo mukomana Makomichi. Panguva ino anyanya kupraise VP Kosano Chiwenga. He expresses maviews ake nekufunga kwake. Sezvamunoona tinongova tingopresenta kwamuri sezvazviri. Hatiwedzeri kana kutapudza. Batida kunzwa kuti munoti kudiwo muri Zimbabwe. Zvanapinda mashoko muda panguva ine chinokwanguzi awa VP Kosano Chiwenga wisopa nechimwe chigaro chakakwiririsa. Toda subscribe or like on the bell icon. Panguva ine Chiwenga anonzi anodhiserva zvakanyanya, anodanyira chiti mutungamiri anobva kuvanhu. VP Chiwenga vanotyora muzura vachimhoresa machembere. Then kune vatakaona achipfugamisa maWar veterans nemachembere kuti pfugamai ndikupe cash. Mutungamiri anobva kuvanhu VP Chiwenga mutungamiri anoremekedza vakuru, mutungamiri akazvininipisa. Mwana anobva kuvanhu uyo tinotenda chose. May God bless you VP Chiwenga. Ndo mashoko anoita kuona Makomichi. Panguva ino inoonekwa kunzi pane mafights ari kuitika, tichiona kuti VP Kosano Chiwenga nekuda kwechitakwirei nevamwe vari kususpectwa vanakaita sana Valerius Vanda and the likes vari kuonekwa kunzi these are key players panguva ine vari kutarisira kuda kusaksida President Emmerson Mnangagwa. But tinoona kune umwe ane wake sezvamuri kuona Makomichi ari kuuya achichuza general sezvamuri kuona kuda kwokuti vane ruremekedzo nemaelders esociety achiti kompea nevamwe vari kuonekwa kunzi kumachembere vanouya panguva ino achivati ndikugwadamirei kuti ndikupe mari. Mapiro acho anenge achiratidza kuti haana ruremekedzo. Mbudise mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section mendudza mafunguro enyu. So subscribe or like, on the bell icon.